basa riri pano haraisivani kana wadaini uchapura nyemba nomusana basa riri pano haraisivani kana wadaini uchapura nyemba nomusana ucha mukuru kuna vamwe vose kana wadaini uchapura nyemba nomusana ucha mukuru kuna vamwe vose kana wadaini uchapura nyemba nomusana wakatewa nedovise konzo unganzwa seiko idawo kwako sesa unozvida iwe idawo kwako sesa unozvida iwe bhaibheri rinotaura chaunoda kuti akuitire newe muitire ichocho ndati chaunoda kuti akuitire newe muitire ichocho vamwe varume havagoni kupfimba vanopona nemavarase shato inobata mhuka yakaemerwa vanotungamidza mari mberi ini mukadzi kuti nditsvagewo basa zvonzi namaneja Tanga wandida nomuzvitoro ndozvavanotita ukandida unowana zvese vedzimotikari vonyeberatsi yenyoro murume kubhutu ini mukadzi mberi chinangwa chavo chiri chimwe chete chokutidzidzisa kubira varume vedu mana muroyi kunyebera kutya dzunyu akasungirira nyoka muchiuno mana muroyi kunyebera kutya dzunyu akasungirira nyoka muchiuno mana muroyi kunyebera kutya dzunyu akasungirira nyoka muchiuno Tanga uku yakarumwa uku inotsva kuti ndiudze obaba vemwana zvasara zvichiitika kwandanga ndaenda murume nenipe wotoda dhivhosi zvanzi seiwega pakati poruzhinji zvimwe ndiwe wanga wavakwezva nyamba kwete varume ibasa ravo chinzoimesema uya kuzotsvaga basa nhasi ndinoda mushandi mumwe chete wechidzimai akanyatsochenaoka wekushanda muofisi mangu savavo mama vatsvuku avo ivavavo chibvai manditevera muuye kuno kuofisi kwangu ende mama makachena muri tsvara kadenga chaiyo susura ndadya modzi yechingwa ishwa ina mamba vayo chimbofuratirei mutarise uko tione kuzoti dai muri sidhudha maiwi moto muzhinji chaiyo chinzwaika mama taura heni chef basa ndiro ri muofisi munomu promotion iri kuuya chimbi mari yelunch netransport musaitewo ari naika ndinosota asi ndinoda kuti titange taita mutamba kwese kunzungu nokunyimo semhembwe apa ndinorevaka kutoita private love yedu yotodhonza muno muofisi uko kumba mune muchilavhana nomurume wenyu yanga yakaikei tangamire wangu zvamakutaura izvo zvinondisemvura ndingavanzira vanhu vose vapanyika asi handingavanziri mwari ndakapika mukereke rake tsvene kuti handichazoti ndakava nomwe murume kunze kwayeye wandine
afa nenyota makumbo ari mumvura. Remember, you are talking to the boss, one and only man who can satisfy you as far as cash is concerned. Unzine varungu, fortune knocks at a man's door once in life. Please don't lose me, because if you lose me, you will have lost a good thing. Ndakarura masomuka akaonoraramisa rusvava ini. Love chete is easy as all that. Evo, zvindigaumesa kufa kwamukwata benzi. Sangenze ukurima kwandikona. Ndaenda ini. Pane mudzimu uno usimbe. Shaviri nesefa pauro rokuramba tino kuda masese. Waluza! Langa kuthiwa inyama iyahlupa kulezi insuku. Lo kumela izuze lo. Yes ngaza ngakunceda ngani mama? Inganceda ezangaphakathi amathumbu. Wayikambi into ehluphayo kulezi insuku madoda. Kodwa ke emfazini omuhle isiqhamula amayezi esinjengawe ngingazama icebo sibili. Kodwa phela ngingakakwenzi lokho lami ngidinga uthando kuwe phela mama. Hawu, njalo mina ngumfazi womuntu. Njalo uyangibona ukuthi mina sengikhulile. Angeke ngathandana lo mntwana ongangawo. Njalo angikwanisa ukuthiwa ngezambani njengegundwane. Umfazi womuntu ukuthini? Ongasendoda yomuntu ngubani? Yi-draw lapho 6 lo 9. Hawu. Njalo indoda yakho yona leyo itsho ayikufanelanga ngitsho. Amapangolina amahle njengani afita dino butcherman. Come man. Ngitika mkhaza idibha likhathana. Hey mama, kusemagetsini lapha. Ubovusa, use your medulla oblongata man. Uzakuthi yeah. Sazi, changa mahu. Matambu yavarikuya kuno ava dzakanyatsoti kwesere kana kuti dzakatamba nepwere ndokuresva kudzorerwa. Ubva vafamba vachitsika mhepo kunge piko kukudaro venge vachatsenga mvura ikabuda masvisvinwa. Ndikaitioni. Muri vangani vari kuenda ende muri kuenda kupi? Right. Imi mama moya mugara kuno kufront. Baba vanosvaka nzvimbo kubhuti kana kuti kutevera zvaone tsoka haina hari. Ka tiri kuita ona ladies ka. Hamusikola kuti makachena here. Moda kuzosviva mufamba muchiti vanhu vemichovha vakaipa. Uyai kuno mberi. Aiwa msanjoni. Msataura namaziso. Taura zvenyu nomuromo ndinomvisisa. Ini ndinowaridza zambia yangu. Chiregai baba vabuye ikoko mberi. Hamusi kuda kuenda ini makutonitaura zvenyu history. Chisarai muchatoera nedzaadhamu. Ona ladies, uyaya mai. Mugare kuno mberi makasununguka. Ona ladies, uyaya mai. Mugare kuno mberi makasununguka. Ona ladies, uyaya mai. Mugare kuno mberi makasununguka. Mano muroi kunyembera kutya dzinyu akasungirira nyoka muchiuno. Mano muroi kunyembera kutya dzinyu akasungirira nyoka muchiuno. Mano muroi kunyembera kutya dzinyu akasungirira nyoka muchiuno. Munova muri roba. Mukarambala, munova muri muromo. Mukarambala, munova muri roba. Sino mavinge, kana muchirambala. Saka mavinge, kana musina munyati mavinge. Kana muchiramba shochete mavinge. Zayamai, zayamai. Zayamai, zayamai. Mukarambala, munova muri muromo. Mukarambala
roba mukarambala kumunova muri momo mukarambala kumunova muri roba